As President Constantino Chiwenga meets Botswana President Duma Boko in a closed door meeting. Pane nyaya muri Zimbabwe ndadzoka zvekare nema updates manyama andinogara ndakakubatira pa channel yenyu Kulian TV 1 chivhitivhiti chinouya nenyaya chichibata nyaya without fear or favor. Kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika muZimbabwe zvekuti zvinodeserve attention yenyu imimi vanhu kuti munge muchinzwisisa. Chekutanga regedza nditangire pane nyaya imwe iri kunetsa yemaZimbabweans vari kutanga kuda kusumudzira vanhu mhepo vari muSouth Africa. Tisataenda kune dzimwe nyaya dzese tichadzika nadzo kusvika tasvika padzinofanira kunge dzichiperera. I hope munenge manzwa mega. Right. Kune mumwe murume akarohwa nepfuti anonzi Radebe. So there is this Zimbabwean guy ari kubuda achitaura nonsense zvinova izvo zvinhu zvatizotora attention yevanhu veoperation Dudula vacho vachitaura kuti zvoni this is how they behave when we mourn our own. He is speaking on behalf of Zimbabweans. They feel no sadness and they always lie. So said. One thing that I want these people from Operation Dudula to know is that this guy doesn't represent Zimbabweans. He represents himself. He represents his stupidity and his family members, not all Zimbabweans. Zimbabweans are not like this. Zimbabweans are not so stupid, are not foolish. Kuti vangaswera vachiposta zvinhu zvakadai. So his message was like angataura kuti I feel no sadness over the death of Dan Radebe, a member of Operation Dudula who was shot today in Johannesburg by fellow members. Radebe was shot at a hospital while attempting to prevent foreigners from accessing the clinic. That was his message. Operation Dudula vatsamwe. Please maZimbabweans ziyazvo makafambira, especially mimi vamwe vanenge vachiswera vasina zvavari kuita musakanganisira vanhu vari kuenda kumabasa. Ndakaona umwe musi umwe achitaura kuti zvine basa rechiko zvema-work permit zvaitwa, zvine basa rechiko zvemachinjizo zvizvi. The good thing ndechekungoti tofanira kudzokera kunyika kwedu tinogadzirisa zvinhu zvakabvira kudhara zvichitraya kugadziriswa ende vanhu havanambobvira vakamira kugadzirisa zvinhu. But for now siyai vanhu vambodya vari kukwanisa kutodya ivavo. Siyai vanhu vamboriritira nekuchengeta mhuri kwete kuda kukanganisira vamwe vanhu life opportunities avanenge vachisangana nawo nekuda kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Especially uchigara imba yemaglass usafarire kupota uchikanda matombo. Right. Ndichibva ipapo pane nyaya imwe iri kuitika. Former founding member of the opposition party MDC, also founding member of MDC Alliance and Citizen Coalition for Change party, Bybit Mhlanga, he has joined the ruling party ZANU-PF. He is seen on this video. I can't play his video. Sorry zvenyu vana veZimbabwe because tinoita ngati akuda kunigegena zvisina basa rese. At the end of the day my video is ZANU-PF kama ngoma player chete they will do something about it. But look, vanhu vese vari kuenda vachinojoina ZANU-PF vakatogara vatori veZANU-PF kudhara. Vanhu vanga vakaplandwa into ZANU-PF. Hakuna munhu anoti ndanga ndiri opposition ndazofunga kutendeuka here and there unowanawo 1 or 2 3 guys but not those top guys. No, never. Azviitike kuti top guys vangari opposition voti taakuchinja. Chakungoitika ngechekuti ZANU-PF yakutora vanhu vayo opportunities vakuda kunotaimira opportunities zvavakashandira vakudzokera kupati kwavo kunokohwa kwete kuda kuswera vachitiudza zvinhu zvisina nebasa rese. We don't listen to such nonsense zvinenge zviri ipapo zvinenge zvichitaurwa. Isusu hatidi kunzwa zvinhu zvisina nebasa rese. Right. Kozoita nyaya imwe yandaona iri kutenderera ma-streets and I know kuti a lot of you guys are waiting to hear kuti what exactly is going on. There is this issue this young lady anonzi Bybit ari kungotenderera. Pane video ravo vakaita rakatorwa I think it was around 2021 2022 somewhere there vachirovana vari muschool uniform but by that time pakaitika zvinhu izvi ndo paakabva azongosiyawo zvekuchikoro izvozvo zvaaita musikana ndobva arorwa necertain guy anonzi madzibaba. But Bybit nguva yaakazoya kuHarare haana kuexplainira vanhu kuti ndakarorwa ndakaita sei. maZimbabweans vakangomhanyira kungoti agedza timubatsire cause pane kamwe kahunhu kaaita kanoda reward kanoda kurewardwa. Saka vanhu vakati regedzai tisumudzire life yake. But ameno kuti munyama here ndo vanonzi ma stumbling blocks in life here.
vacho vanonzi maspirit ekuti haudi kuti life iende kumberi. The guy akabva zvake kudharo akatera nebhazi akasvika unotora mwanasikana akandauya ndotora mukadzi wangu ndoda kudzokera naye. The issue now yakuboha vanhu kuti hona ika takatraya kuda kuti toda kusimudzira vanhu. I don't blame him kuti auya akatora mukadzi wake, which is good, but the issue now yaapo ndeyekuti vanhu vakuda kusungisa mufesi iyeye vari kuti justice for Bybit. At the time Madzibaba impregnated Bybit, she was apparently below the age of consent, which was raised to 18 years by the Mudzuru and Tsopodzi Vice Minister of Justice and always constitutional challenge in 2016. If Bybit is 19 years old now and his 3-year-old child, she was 15 years old in 2021, there is no statute of limitations on rape. Most irole, Bybit has been trending of late, which will make Madzibaba case far reaching. Madzibaba ngava sungwe. Police Zimbabwe yabva yatotegwa ikanzi come and arrest this man akarara nemwana ane 15 years akamitisa. Saka pari kunze padaoneka cause nyaya yakuitika vanhu vanga vachinja life ye this young lady Bybit, vamitira zvese mawig akutengwa. And the funny thing yari kunzi I think she's third wife, second wife, I don't even know nyaya iri kuitika, but I don't know why kuti abva auya chinja nyaoboha vanhu cause Bybit anga akabvuma kandoda kudzokera kuchikoro. This Madzibaba guy, the very guy okumitisa munhu achibva kuchikoro iye achitori zera rekuchikoro amene mapangwa mari dzemaschool fees dzadzashaiko akuya kuti zvamatara zvese ndazvinzwa, but nyaya yekuti mukadzi wangu adzokere kuchikoro hazviite. Tikuda kuti mukadzi wangu atonikina zvimwe zvese muitire, but kuti adzokere kuchikoro like ndo nyaya yakanyaoboha vanhu kuti iwo ndiwani. Pabuda mascholarship vanhu vataura kuti ndikubhadhara kusvika pakati, ndikudaiso kusvika pakati, mwana avhurwa page aitwa everything, wakuda kukanganisa munhu program yekuenda kuchikoro, but iye mwoyo make ari kuda. Saka iko zvinezvi my investigations ari kutorohwa kuti paonekwa kuti poitwa sei nenyaya yemwanasikana iye anonzi Bybit ari ngotaurika. Normally I don't talk about these issues, but papi pacho regedza itiite tingoonesana zvinhu zvezviitika munharaunda ndo nyaya iripo. Vamwe vari kuti kuti Madzibaba angasungwa yari mukadzi wake anozodaidai, but of course nyaya ikanyatsofambirwa mushe ikanyatsoonekwa kuongororwa, nyaya yekutora ma-underage case yacho inogoda kuningina, because zvinonetsa munhu anenge amboita national treasure manje ubva wasvika kuti uda kumudzosera kwaanenge akabva, panenge pakutonetsa ipapo. Vamwe vari kuti Madzibaba zvazvikurwadziwa manje kuona kuti mwanasikana anga kutengerwa mawigi vakati kuzambara hazvidiwe ndo mamwe ema-issues anenge achingoitika. I think nyaya Bybit aipedza panapa. VP Chiwenga, yes of course vanosangana na Duma Boko Botswana vachiita meeting yavo yavangasingadi kuti izikana kuti ndeichi. Zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Zuro ndizuro akaenda echilema anga ari muZimbabwe futi achifambira nyaya dzaaifambira amene vanenge vachingotaurirana, but ari kunzi ari kuuya unopuhwa manotsi ekunzi zvinofambiswa sei zvekuriga izvi zvanenge ada kudzidziswa kunzi zvinoitwa sei, but normally akaenda echilema anambobvira akambouya kuZimbabwe aitojamba pakanzi SADC meeting aita sei, but iye azouya panguva yake. But zvinhu izvi zvaitika because mukomana akutanga kutemwa nematomba akaona kuti it's better let me go back to Zimbabwe ndinokumbira ruregerero. Ndo nyaya iri kutaura kuti mukomana akauya kuti atsvage kukumbira ruregerero kuti apiwe manotes kuti oita sei, because at the end of the day vanoti if you can't beat them join them. Ndo nyaya imwe inenge iri papapa, like rimwe strategy yakazoitwa yakushandisirwa vanhu vanga kuchikora hafu. I feel sorry for the guys futi vari kudzokera ku ZANU-PF iko zvinezvi. Unoona ZANU-PF kana ungori munhu weopposition, especially ungori threat kwavari, havambofe vakakuregerera. Vanotoziva kuti one day is one day. Wadzoka futi neinfluence yaunayo, unoona kutotorera ivo zvigaro zvavo, kana kuti kutorera vana vavo zvigaro zvavo, kana kuti kutorera vamwe vanhu vavo vapfana vavo vanenge vakasetera mapositions of influence. Imagine zvinhu zvakaitwa kune munhu akaita saJob Scala. Haana zvaakaita, he was on his own achiita zvinhu zvake, abva angodedzwa chiinvite chiine manhema ndobva aplantirwa zvinhu mumota make. And I remember Job Scala achitaura kuti zvoni inini ndakangonzi ndikukumbirawo ndikini power bank rangu ndikuda kuti ndichajire pana zvikanzi chingochajira kamukati muno zvikanzi ndikuda kuti ndinge ndine power bank padhuze because ndichida ku receive my important meetings, my important messages. Saka foni yangu haina power bank rangu, ndipewo kare power bank zvikanzi riri mota. The next thing adigedza tiende kumota totora iye vanzi no ina ndibvumidze munhu we-level renyu in politics kuti aenda notora ndikini azviite. Then he was with his malume zvikanzi andibvumidze futi kuti munhu mukuru akaita seuyu ange achinotora, inini ndiri munhu akarayirwa, ndiri munhu akarerwa. The next thing
tukabva vatrustana vakapanana makey, the rest is history. But pane maonerwo nemabatirwo akazoitwa nyaya yacho yakazoonekwa kuti this guy anga asiri wrong. But I'll talk about it in a different video kuti chii chakanyatsoseva job scala. Ndaona kuti nyaya yangu panapa yazonyaurebesa ndatingotongwanza. It's always very important kuti vanhu tingogara tichita tichipanana ma-updates. But before I disappear muri Zimbabwe, thank you so much for watching. Ndinoga nangozivisa vanhu vese vari muSouth Africa vandaoregisterwa makampani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Zviri easy mazuva ano. Pane kampani inonzi Education Research inowanika muSouth Africa kuPretoria. Zvaunoita manje iwewe passport yako as long as ichingodhindwa yakaiswa chidhindo chekuti ipinde in muSouth Africa, usasanetsekane mazuva ano uchiswera uchitambudzika kuti ndoita sei kuti ndiregister company nekuti inini handina nhingirikini. Vanokubatsira. Iwe unongotaura navo mukoma Owen, pane nhamba dzangu dzavo dzandakuisira pascreen idzo, wotaura navo wotaura nyaya yako. Passport as long as ingoripo ndo chinhu chinodiwa iri valid. Please note, passport iri valid so that vanokuitira zviri simple. Company registration yako ubva upuwa neFNB business account wozodei wakutojuma womatenda zvikuita vana vamwe vanhu mazimba vari kuita zvinhu zvinorova vari kutomeka life kuti ive better. Nyaya dzematongerwo enyika dzanetsa, but for now futi it's time yekuti umboita uchifixa life yako, uchigadzirisa life yako, uchitojuma remangwana zvinozoita. Vamwe vari kungotora dzimba vachitorendesa, kungotora zifuwo zvirake ubva atongoti ina ndiuyeko kumaroja, account number iyo vanenge vachitogara ipapo achikandirwa mari dzake every month end. Saka unozodei contact mukoma Owen pane nhamba dzandaisa pascreen ukwanise kungochibatsirikana uwano yako company registration plus FNB business account.